Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hundepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Pamusiwo, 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 hundepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube vari kutiisira into sign language. VaCaston Betera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya yanhasi. Tichiri pazvekudya zvevana vaMwari, nhasi tiri papati 3. Ndizvozvo. Toda kutanga nekuverenga kubhuku raDaniel chapter 1 vhesi ya 12. Daniel 1 vhesi ndeya 12. Doidzai henyu varanda venyu mazuva ane gumi, ngavatipei miriwo tidye nemvura tinwe. Daniel paanga ari kuBhabhironi, haana kungokumbira kuti apiwe zvekudya zvakasiyana nezvaidyiwa nevamwe vese. Pachinzvimbo chezvinwiwa zvaivepo futi, Daniel ari kunzi akakumbira hake mvura. Alright. Saka ndopandakaita pfungwa yekuti saka ndofunga zvainwiwa futi zvacho kwaari akaona zvisingaenderani nezvinodiwa naMwari. Mawaini ainwiwa namambo. Ehe. Saka zvinobva zvatoreva kuti kunyange nanhasi hazvizi zvekunwa zvese zvakatenderwa kuti zvingadai zvichinwiwa nevana vaMwari. Batai chinhu ichocho. Tiri kutaura zvinotarisirwa vana vaMwari. Saka kanwiro katinoita uri mwana waMwari kanofana kuva kachigavhenwa kana kuti kachirairwa neshoko raMwari kuti unofana kunwa sei. Pazvinwiwa hazvina kunyanya kuwanda mufundisi. Alright. Patatotanga kudai kuti zvinwiwa, mupfungwa dzevateereri vabva vaziva kuti vakomana ava vada kutaura nyaya yedoro. Vanobva vaziva kuti vakomana ava vada kutaura nyaya yedoro. Zveshuwa mirai titaure nyaya iyoyo. Verengai kuna Proverbs chapter 23 vhesi kubva 29 kusvika pa 35. Zvirevo 23 vhesi ya 29 kuenda pa 35. Ndiani unoti haiwa? Ndiani unoti maiwei? Ndiani unokukakavara? Ndiani unokuchema? Ndiani una mavanga pasina mhaka? Ndiani una meso akatsvuka? Ndivo vanogarisa pawaini, ivo vanondotsvaka waini yakavhenganiswa. Usatarira waini kana yakatsvuka, kana ichivaima mumukombe, kana ichitapira pakunwiwa. Pakupedzisira inoruma senyoka, inobaya semvumbi. Meso ako achaona zvisingazikamwi, mwoyo wako uchabudisa zvisakarurama. Zvirokwazvo uchava somunhu uvete pasi mukati megungwa, kana souvete pamusoro pedanda rechikepe. Uchati, Vakandirova, asi handina kurwadziwa, vakandirova, asi handina kuzvinzwa. Ndichapepuka riiniko? Ipapo ndichandoitsvakazve. Ndo eh, manyorero aSolomon ndiye muchinda akachenjeresa chose. Anotaurwa neBhaibheri, manyorero aari kuita ari kuedza kungotiratidza chimiro chevamwe vanhu. Zvikanzi kune vamwe vanhu vanogara vachingoti maiwe, mumwe wongogara achingoti yuwi, hanzi vamwe vacho vanongogara maziso akatsvuka kuti piri, hanzi vamwe vachona Zvese izvozvo zvichiitika, pamwe pacho unongonzwa chikuti ndikurwadziwa apa, ndakarohwa kaini, ndakarohwa kaini nezuro, haatoyeuke. Zvikanzi chimiro chakadaro chinowanikwa kuvanhu vakaita sei? Zvikanzi ivavo vanogarisa pawaini vanonwa doro. Waini kana ichitsaurwa muBhaibheri iri kungonobatanidzira doro nemhando dzacho dzese. Zvinodhaka. Ehe. Saka sepapa pamaverenga mufundisi. Zviri kunzi tinwe here apa pamaverenga kuna zvireva? Ah, ukaona zvatsanangurwa zvatsanangurwa zvazvakaipira eh. saka tizivi kuti munhu angakurudzirwe here iye achioneswa zvazvakashatira because hapana kana chinhu hapana benefit hwai yakotakunzi rodi yamuri kutora nemota yaainoponjesa matai eh. kazhinji unotoita mapancha mairi matatu eh. ekunamisa matai iwobva wati but haina kumbonzi usaende nayo aiwa unoda kunzwa kwakaita eh, saka pana pasolomoni vateereri ari kutoedza kureva kuti chimiro chakadai ukaona chaakukuwira chekuti dzimwe ngo pfungwa dzinotendera ufunga kuti uri pakati pegungwa uri muchikepe unofuma uchiti ndakarohwa asi handida kuzvinzwa mm. chimiro chakadaro ichocho hachizi chimiro chakanaka mm -hmm. saka ari kutodiscouraja kuti zvinhu zvakadaro hazvina kunaka verengai proverbs 20 verse 1 Zvirevo 20 vhesi ya 1. Waini mudadi, doro mupopoti. Eh. Ani nani unobatwa nazvo haana kuchenjera. Kuti kudiwa. Eh, zviri kutonzi vanomwa doro eh. vanodhakwa newaini mm. havana kungwara. Zvinokonzera kupopota. Mm. Eh, unoona manyorero ebhaibheri eh. rinonyora eh, because shungu yebhaibheri nderekuti vanhu vese vazopedzisira vauya kuna mwari mm. because pariri kuti ani nani anobatwa nazvo haana kuchenjera munhu asina kuchenjera akaita sei saka haridi kuzodaro haridi kuti ani nani anobatwa nazvo akapusa inoita kunge waku saka pari kutoti anowanikwa ari mutsika yewaini nedoro haana kuchenjera iwo muteereri uri kutonyatsonzwa zvinotaura bhaibheri kuti riri kuti ah, opposite yekuchenjera saka bhaibheri rinogona kutsanangura haro kunge riri kuita nyaya mhm. but ingari yekuti bedzi muchinda akanyora ndima dzatiri kuerenga mm. anga akangwara saka ari kunyora neuchenjeri hwekuti ari kutsura vanhu zvisingarwadzi Saka inini pataitogadzira chidzidzo ichi takafunga kuti ndima idzi tikadzishandisa kune vatereri tinokutsurai in a way yekunge tiri kutoseka nemi asi mega muri kunyatsoona zveshuwa kuti uku ndokupusa uku mm. handini mazviona manje ka mm. eh, ndoda kuti muverenge imwe ndima kuna Habakkuk 2 mm. verse 15 Habakkuk 2 verse ya 15 inoti kudii? Une nhamo unopa kwake zvinobata azvinwe Unovhenganisira muuturu hwenyu, muchimudhakisavo, kuti muone kushama kwavo. Ah, hanzi kune vamwe manje vekuti iye haashandise zvinodhaka izvi doro newaini ah. haanwi but basa rake manje nderekuvhenganisira vamwe achivapa iye sekuita shabhini nekubika kachasu kacho iye haashandise haatobate but anopa vamwe mm-hmm. then pane rimwe boka ratsanangurwa nevhesi mufundisi hanzi vanovhenganisira vamwe zvinobata kuti vadhakise vamwe mm. Saka chinangwa chavari kuvhenganisira kuti vanhu vadhakwe. Ehe. Saka ipapapo muchaona kuti hapachangoreve doro newaini. Mhm. Handizvo zvega zvinodhaka. Eh, pakutoreva kamwe kakuita kekuti ndoona zvinonyanyoitwa ne nevafana vanoshereketa vane misikanzwa. Eh, vanenge vachitozviziva kuti musikana wekwanhingi uyu Saka anenge achishaya mukana saka vanonyepera dzimwe nguva kuita kapati pamba mhm. vokoka vanhu muye kakupati muye kupati saka panenge pakupiwa vanhu zvekunwa mhm. vane zvavanovhenganisa kuti vadhakwe ehe but kudhakwa kwacho ukatozobvunza zvinozoitikapo unotozoona kuti uya uya akadhakiswa pane zvaakatozoitwa haana kuzoziva kuti chii chiri kuita mm -hmm. saka ndo vari kunzi nebhaibheri vakadaro vese ivavo bhaibheri harisi kumbovaona ba neziso rekufara mm -hmm. mune zvimwe here zvingadhake vanhu mm -hmm. zvamungafunge. Ya, zvinodhaka hazvimwiwe chete. Alright. Eh, kune zvinhu zvakafanana nambanje. Okay. Eh, inoita zvokuputwa. Eh. Asi kana yaputwa Eh. zvinonodhaka. Alright. Handina mazviona. Saka haina kunyorwa zvayo apa. Eh. Asi pari kunzi ukaona munhu anovhenganisa zvunhu Eh. kuti adhakise munhu Eh. anonzi ane nhamo. Kana zvinzi ane nhamo Eh, ndopanotaurwa. zviri kunzi matarisirwo aanoitwa naMwari Eh. haazi ekumufarira. Eh. Eh, ndosaka Bhaibheri richiti woe to that person. Okay. Eh. Saka ava vari kuita kuti vamwe vadhakwe. Mhm. Pane rimwe boka iri mufundisi, kana risiri kukwana pavhesi apa munobva mandibatsira ndimi makanyanyodzidza zveBhaibheri. Iye haana and haasi kutengesera vanhu doro muchitoro chake. Kana mbanje. But kana achiimba anokurudzira kuti chibatidzai mbanje. Mazvibata? Kana achiimba anenge achikurudzira kuti vanhu uyai tidhakwe. Yaimwe nyaya here? Yaimwe. Zvinoitika ndezvekuti ndakamborohwa rimwe gore. Zvakaita ndezvekuti ndakati vamwe ambuya vangu tairima. Ndobva paita munhunguru wanga uri kunze kwemunda. Munhunguru Munhunguru unodziziva. Ndodziziva. Saka ndakati, Ii, ambuya pane nhunguru dzakasvibira. Kandini pandakasvika ndakanga ndaona mago. Alright. Alright. Saka ivo ndobva vaenda. Ini ndiri nechekuuko ndobva ndasunza. Nechekure, ndobva ndobva mazunza muti wacho. Kuti mago abhururuka. Saka vakarumwa, vakaziva kuti ndavakuza kuenda pamago kwete kunhunguru. Alright. Saka Mandipindura sure. Mandipindura sure. Saka zviri kubuda muBhaibheri, kunwa doro newaini, Bhaibheri rikuti chinhu chakaipa. Riri kubva rati futi pane vanototengesera vamwe nekukurudzira vamwe kunwa doro newaini. Mwari haasi kufara. Ari kutoti vane nhamo vanhu ivavo. Then kwoita rimwe boka rinoita tsika yekudhakisa vanhu. Iye ndiye anotengesera vanhu madrugs, ndiye anotengesera vanhu mbanje. Bhaibheri razongoti muchidimbu vane nhamo. Ndopatsanangurwa napastor kuti Mwari kana achiti munhu iye ane nhamo, harisi kutaura chiri chinhu chiduku. Riri kutoratidza kuti tuso yacho tichapedzerana. Ndoda kutenda mufundisi. Ndoda kuti muverenge kuna Galatians 9:5 verse 19 kusvika pa 21. VaGalatia 5 verse ya 19. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, netsvina, noutere, nokunamata zvifananidzo, novuroyi, nokuvengana, negakava, negodo, nokutsamwa, nokupesana, nokuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nokugodorana, nokubatwa, nokutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai, izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Right. Pfungwa yangu yazonyanyonobuda kuvhesi 21. Pauro ari kutsanangura kuti weduwe nyaya yandiri kutaura iyi inooneka nemaziso. Hanzi mabasa enyama anooneka. Amunoziva kuti dzimwe nguva kana ndakakuvengai mufundisi munogona kusazviona ndichiita zino irero. Zviri mumwoyo. But alistwa apa naPauro hanzi aya anoonekwa nemunhu wese. Haasi ekuti mungafambe makunoudzana kuti hey, you want to judge me, you want to judge me. Hanzi aya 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 atori pachena anoonekwa, vanoita izvi havadye ushe hwekudenga, havaende kudenga. Saka palist yataurwa yehuroyi nemhombwe pane vabva vanzi vanobatwa nekutamba kwakaipa, Vanodhakwa. Vanodhakwa. Chandada kungoti muverengere ba, riri kutoti ava zviri pachena havaende kudenga. Saka uri kureva kuti munhu anogona kusarira kudenga kudhakwa. Ndizvozvo. Ndosaka ndatoti muriverenge because ukataura uri mustudio uchingotika kune vanhu vanokurumidza kuti vanozviziva here kuti kune zvidhakwa zvichaenda kudenga. Ani mazviona pfungwa inenge ichitaura. Saka ndati muverengere saka totanga chiti mabasa enyama anoonekwa anoti. Ndobva radonongodza zvikanzi sezvandakambokuudzai vakadai ava havangagare ushe hwaMwari. Saka munhu achinamata achidhakwa haende. Haende because kune vanotonetsika yekuti aiwa isusu chakanakira kwedu tapedza hedu kuchechi kwedu tobva taenda kudoro redu. Ndozvikutotaura Bhaibheri riri kutoti havaende. Ndoda kuti muverenge rimwe vhesi. Psalms 31 verse 4 to 5. Zvirevo. Zvirevo, Zvirevo 31. Zvirevo 31 Proverbs, yes, not Psalms. Proverbs 31 verse 4 na 5. Iwe Remueri, hazvifaniri madzimambo, hazvifaniri madzimambo kunwa waini, namachinda kuti doro riripiko, varege kunwa vachizokanganwa murayiro, varege kukanganisa kururamisira vamwe vanotambudzika. Ehe, panapa pari kutotsanangurwawo irecommendation kuvatungamiriri. Kuvatungamiriri iri kunzi kudii? Kuti vatungamiriri havafanire kutsvaga zvinodhaka, havafanire kunwa waini, nekuti vanozokanganisa pakuinzanisa kwavo nekugaidha vanhu. Yeah. Saka maitoona ini handauzvirarama hangu zvaitaurika kuti kune dzimwe nzvimbo vanhu vanenge vaine maposition eutungamiri kuri kwekuti afunga kunwa doro, kwete kuti tiri muchidzidzo ichi, aifanira kuenda paasingaonekwe neruzhinji. Vanhu vanenge vari mumaposition akadaro, ndofunga zvaitozikanwa kunzi zvine zvazvinotokanganiswa shuwa kuti uri mutungamiri woonekwa wakadhakwa. Hazvibudowo zvakanakawo even tichingotaura nhasi. Saka nyaya iyoyo yanzi vatungamiri, kuti utungamiri hubude zvakanaka, hahudi kuti huzangane nekudhakwa. Nekuti kudhaka, unoziva kuti kudhaka, chinodhaka harisi gumbo. Pakudhakwa chinokanganisika ifungwa, ndo dzinobatwa nezvinodhaka. Saka mafungiro, judgment inobva yakanganisika. Yeti iwe ndiwo mutungamiri ari kufanira kufunga kutungamira vanhu vese, yeti pari kufunga pacho wapadzondo panamwa. Panamwa. Saka in short, zvatiri kutaura, vateereri, inzwai zvinotaura pana Zefania. Muripo here? Zefania 1 1 verse 12. Inzwai in short, Mwari achiedza kuda kungosamaraiza iko katsika kekunwaka nekudhakwa, ari kuti kudii? Zvino nenguva iyo ndichanzvera Jerusarema nemwenje, ndicharova varume vagere pamasese avo, vanoti mumwoyo yavo, Jehovha haangaiti zvakanaka uye haangaiti zvakaipa. Ehe, hanzi kune varume vane tsika yekungomukira achinogara achinwa masese. Ona kuti ukadaiso Bhaibheri radai, because kune vane tsika yekuti masese ifood and drink. Anenge achifunga kuti iri riri kurambwa nderemabhodhoro, mamwe akadai aya ari masoro. Saka Bhaibheri rinoda kuti hanzi naMwari ka, kune vanotori netsika ende yekumukira. Ende mukuona kuti inenge itoriwo tsika yacho yekuti vanonwa masese pane kakunyatsogara kavanoita. Vanoita kunge vemabhodhoro ka, vanenge vakagara, vanenge vakamira, but vemasese ukazvicherechedza kwatinogara vanenge vakanyatsogara. Saka hanzi vakagara kuda, ndoda kusvikovarova naMwari. In short, vateereri, Mwari haasi kufadzwa netsika yekuraradza. Mwari haasi kufadzwa nekunwiwa kwedoro. Ngatimbonzwai kambo, tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Where he may lead me, I will go, for I have learned to trust him so. And I remember 'twas for me that he was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his hand. His divine will is sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear. Happy in Christ, my Savior dear. Trusting that I someday shall see Jesus, my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Tinomuchingamidzai vateereri. Regai tiende mberi tiri muhurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari part 3 patiri kutaura pamusoro pezvimwe zvinodyirwa kuti vanhu vadhakwe. Handei mberi munhu waMwari. Tauda kuona mienzaniso iri muBhaibheri panoburitswa vanhu vambodhakwa kuti tingoonawo kuti besides kuti zvinhu izvi zvinotikanganisa ukama naMwari, zvine zvazvinogona kutotiitirawo mucommunity yatinogara. Iyo tsika iyi iri kurambidzwa naMwari. Mfundisi, tiverengerei kuna Genesis chapter 9. Verengai verse 20 na 21. Genesis chitsauko 9 vhesi ya 20 na 21. Noa akatanga kuva murimi, akarima munda womuzambiringa, akanwa waini, akabatwa, akazvifukura mutende rake. Noa adhakwa. Bhaibheri riri kuti the next thing chakaitika ndechekuti akazoonekwa ashama. Asi dai ndariteedzera maverengerwo aro ratoti akazvifukura. Padzokororei pavhesi 21 pastor. Mama bva yenyu ipapo. Ingopadzokorora imbichana. Genesis chapter 9 verse 21. Verse 21. Akanwa waini akabatwa akazvifukura. Iye nyakudhakwa ndiye akupedzisira akubvisa hembe. Muri kupanzwa apo mufundisi? Pfungwa yandinoda kuti ibatike ndeyekuti taongorora kuti Mwari haadi nezvazvinokonzera kuti Mwari anokutsamwira. Anozopedzisira akupa murango even paachauya. Bhaibheri riri kutoti chimwe chinogona kutoitika uri wega. Nyaya yekudhakwa inoita kuti munhu ashame. Unofumuka. Unozvirerutsa. Unozvirerutsa. Saka muchitoonawo kazhinjiwo kana kuine vanhu vanenge vashinga dzimwe nguva kusada kunyatsopfeka kuvhara muviri wese. Vazhinji vacho vanoita mabasa akadaro anototanga anwa. Kana kutora zvimwe madrugs. Ekuti adhakwe. Because anenge achitoziva ndikaramba ndiri normal normal zvinonetsa kuti ndishame muviri wangu. Saka muchaona kuti kunwa kunofambirana nekushama. Ehe, ndikutodaro ateereri, kunwa zveshuwa kunofambirana nekushama because mumwe anobva ati but mumwe anenge ri test yedressing yake. Aa, vateereri, batai chidzidzo icho. Kunwa zveshuwa kunoita kuti munhu ufukuke. Ehe, unofuguka, unofumuka, unoreruka pamberi pevanhu. Kana kuti kunwa kudhakwa kunokonzeresa munhu kuita zvisina hunhu. Ehe, ndizvo ndoda kukutendai netemo rakadaro. Unoita zvisina hunhu. Ende patinoti zvisina hunhu, vateereri munoziva kuti tine chirevei. Handei pana Genesis chapter 19 verse 31 to 36. Genesis 19 verse 31 kuenda kuna 36. Zvino dangwe rakati kumuduku, Baba vedu vakwegura, hakuno murume panyika ino ungapinda kwatiri nomutoo wenyika yose. Vuya tinwise baba vedu waini, tivate navo, kuti tichengete rudzi nababa vedu. Usiku ihwohwo vakanwisa baba vavo waini, wedangwe akapinda akandovata nababa vake. Ivo havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Fume mangwana wedangwe akati kumuduku, Tarira ndavata nababa vangu usiku hwazuro. Ngativanwise waini usiku hunowo, iwe ugopinda undovata navo, kuti tichengete rudzi nababa vedu. Vakanwisa baba vavo waini usiku ihwohwo. Muduku akasimuka akandovata navo. Ivo havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Naizvozvo vakunda vaRoti vaviri vakava nemimba kuna baba vavo. Panzi chii apo mfundisi? Yawambenge uchatsanangura yekudhakisa munhu. Ehe, iwe uine chinangwa chekuti umushandise. Ndozvakaitwa nevanasikana. Vakadhakisa baba vavo. Chinangwa vaida kuzorara navo. Saka zvinonzi usiku baba vakadhakwa vakarara nemwana wavo wokubereka vakasaziva kuti ndarara naye. Kairikesa. Iri nyaya yedoro. Iri nyaya yekudhakwa. Chiisai munhasi muri kuti nhasi ndo pane zvimwe zvamaa muchatsanangura chekutanga kuti vamwe vanoti iko kumapati kwamaa mucharewa anodraga munhu chinangwa ari kuda kuzomushandisa. Asi pfungwa inenge ichibuda ndeyekuti uyo adhakiswa uyu ari kuitirwa kunzi atadze kuzvikondrora. Atadze kuziva zviri kuitika. Kureva kuti kudhakwa pachako kunobatsira munhu kusaziva zviri kuitika. Kusagona kuzvikondrora ndo chimwe chinoandalainiwa ipapo. Ndoda kutenda mfundisi. Ende kusazvidzora kana kusazvibata kumwe kwanyanya kutumbuka munyika yedu kunopedzisira kwakutumbuka huri upombo. Saka nditenderei pfungwa yamataura iya ndiisamaraize ndichiti kazhinji pane kudhakwa panobva pawanikwa upombwe. Munzwa zvandotaura? Panowanikwa nyaya yamaverenga yevana ava nababa wavo. Zvinhu izvozvo zvinofambidzana. Ehe. Kunodhakwa kazhinji, kunoitwa zvekudhakwa. Kazhinji ikoko kunobva kwaitwa zveupombwe. Hazvinyanyi kusiyana. Hazvisiyane, zvinhu izvozvo zviri tu zvinofambidzana. Saka ipapo panondirovesa hana mufundisi. Because ndinonzwa vamwe ana mai vachiti ukati vari kupi bamunini? Vonzwa vaenda kuchechi kwavo. Kuri kunzi kuchechi kwavo vanhu ndikoku kunofambidzana neupombwe. Saka ndinochidza kufunga kuti mainini vari kunyatsoziva here kuti kwavari kuti kuchechi Kanamatirwo keko. Kanamatirwo keko vanombodziverenga here ndima idzi? Hatisi kukurudzira kuti vanhu vanetsane murume nemudzimai, but tiri kukurudzirana kuti wedu wega nyaya yedoro inogona kutiitira zvimwe zvinhu mucommunity, nyaya dzikatinetsa. Ndozvainotora. Iri kunwa kune madambudziko. Kune madambudziko, ndozvatiri kuedza kutaura. Pane mumwe muenzaniso uri kuna Madzimambo okutanga, chapter 20. Pana Leviticus ipapo. Leviticus 10. Verengai verse 1 kusvika pa 3. Mozoverenga 8 to 10. Leviticus 10 verse 1 kuenda pa 3. Zvino Nadhabhi naAbhihu vanakomana vaAroni vakatora mumwe nomumwe hadyana yake yezvinonhuhwira, vakaisa mumoto, ndokuisa zvinonhuhwira pamusoro pawo, vakauya pamberi paJehovha nemoto usina kutenderwa, waasina kurayira. Ipapo moto wakabuda pamberi paJehovha, ukavauraya, vakafa pamberi paJehovha. Endai verse 8. Verse 8. Zvino Jehovha akataura naAroni akati, Usanwa waini kana chinhu chinobata, iwe navanakomana vako pamwe chete newe, kana muchipinda mutende rokusongana, kuti murege kufa, uve murayiro usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Panapa Bhaibheri riri kutsanangura kuti vakomana ava ndovaiva vaprista, ndizvo? Pane moto waishandiswa muchechi. Ivo hameno kuti chii chakaitika musi uyu, havana kufarira paitorwa moto wemuchechi wemuchechi wakanga watorairwa naMwari, waiva wakatobatidzwa kare, havana kuda unotora ipapo. Ndobva vangoshandisa mumwe moto, yanzi Mwari akabva atsama, ndobva vapiswa ipapo vakafa. Baba wacho vakatonzi haikonai kuchema. Saka nyaya iyi yapera, Moses ndobva akuchitaura naAroni, ndoaive baba vevana. Zvikanzi, ko iwe uri kusiya vana vachidhakwa sei? Chibva wazviziva, vese vanobata basa raMwari vachipinda muno havafanire kudhakwa kana kushandisa waini. Murawo iwoyu ibvai maubata kuti muzoti vese vanoita basa rechifundisi hazvidiwe kuti vadhakwe. Nekuti havazogoni kutsaura pakati pezvitsvene nezvisiri zvitsvene. Saka nekuvafundisi nekwatiri hatifaniri kudhakwa. Kana zvichinzi hazvizorevi kuti vafundisi chete. Ndopatambotaura paya paya kuti vaive vaprisita uku, kana taakuno kwataakurarama ndisu uprisita hutsvene hwaMwari. Saka zvinobva zvareva vese vari vana vaMwari. Saka uri kuona kuti nyaya yekudhakwa chimwe chinhu chiri kuramba chichingobuda, ine zvainokonzeresa munhu kuita. Inorerutsa zvinhu. Unoreruka zvinhu. One, ndiwe unoreruka. Number 2, maonero aunoita kukosha kwezvinhu kunoderera. Kunoderera. Zvaunofanira kukoshesa, unotanga kusazvikoshesa. Unotadza kutoziva kuti ndambwe. Unoona zvinhu zvisisina kuita zvakanaka. Saka kana paine vamwe vafundisi vakatotiteerera vanova vaprisita vaiye zvino, nyaya yekuti tishandise zvinodhaka kunwa doro haidiwe. Nemiwo vari kuteerera, kwatinoenda kumakereke nekuzvinamato kwatinoenda, chirega kutofamba uchiganza kuti mufundisi wedu anonwa isu, zviri kurambidzwa naMwari. Pane mumwe muenzaniso wandoda kuti muverenge kuna Madzimambo okutanga. Chapter 20 verengai vhesi ya16. Madzimambo Ekutanga chapter 20 vhesi ndeya 16. Vakasimuka masikati makuru, zvino Bheni-hadhadhi wakanga ari pakunwa pamisasa, akabatwa, iye namadzimambo, iwo madzimambo 32 akanga achimubatsira. E, ndima iyi mukabva nayo kumashure pane hondo yaida kuitika. Vana veIsraeri vaifanira kurwiswa nevaSyria vaitungamirwa naBhenhadhadhi. But hondo dzavaiita dzakare maitombotanga ma, mafesana vamwe uku vamwe uku kana kwemazuva mozoita zuva ramunoti gwedya mobva marwa. Saka kunonzi Benhadhadhi anga akaungana nemamwe madzimambo aimubatsira 32. Saka pamabharaki pavaive vaitonwa hanzi vanga vakadhakwa hondo isati yatanga. Chiverengai vhesi 18 na 20 pana First Kings 20 ipapo. Vhesi 18 kusvika pa 20. Madzimambo ekutanga 20 vhesi 18. Iye akati, Kunyangwe vabuda vachitsvaka rugare, muvabate vari vapenyu. Kunyangwe vabuda vachitsvaka kurwa, muvabate vari vapenyu. Naizvozvo vakabuda muguta, iwo majaya amachinda abati venyika nehondo yakavatevera. Mumwe nomumwe akauraya munhu wake, VaAsiria vakatiza, vaIsraeri vakavateverera, naBheni-hadhadhi mambo weSiria akatiza, akatasva bhiza ana vamwe vakatasvawo mabhiza. Saka hondo yakuda kutanga, pane akabva aenda kuna Bheni-hadhadhi akati, Mambo, vaIsraeri vaakuuya kuzorwisana nesu, tavaona vakaita mudungwe. Saka iye anga akadhakwa. Zvikanzi, vachiuya kudaro, Ndoda kuti muvabate vari vapenyu handisi kuda munhu anourayiwa. Ingovabatai vakadaro. Zvikanzi ko kana vauya varitori nezvombo varida kutirwisa. Zvikanzi ndati vabatei vari vapenyu vakadaro I want them here. Pandinoimajina nyaya ndinobva ndaona munhu akadhakwa because anga akadhakwa. Saka aitotaura zvikanzi I want them here vari vapenyu don't kill anyone. Zvikanzi but vane zvombo zvikanzi ndati ndiri kuda ndida I want them here vari vapenyu. Mukuona zvanga zvaita doro Saka masoja akashamisika kuti takamboita hondo yakadai kupi yekuti mhandu ichiuya tinonzi enda unoimbundira uye nayo saka yanzi vana vaIsraeri vauya manje eh. Masoja ka unototeerera zvataurwa nakomanda. Saka pavainoti kumhandu mauya kuda kuti mbunde kudai so vaibva vabaiwa vachiuraiwa. Komandi iri kuti mbundirai muuye navo vari vapenyu. Hanzi vakafa musi uyu. Hanzi naiye Benhadhadhi kwakutozotiza. Chaitika apa mukuona kuti chii? Pfungwa dzanamwa nedoro. Hadzichafungi zvemuhondo zvaanofanira kuita. Iwe kuhondo kunoda kuita zvekuurayana. Iye akutaura zvekuti ndoda vese vari vapenyu panapa. Uyai navo panapa kuhondo. Saka ndamboti nemienzaniso iri muBhaibheri ikai. Bhaibheri harizonyora kuti saka chiregai kunwa doro. Because riri kutoziva kuti kumunhu chaiye akasvika grade 7 wanzwa nyaya iyi. Wakasvika grade seven wanzwa nyaya iyi zvinokujekera kuti doro rakaipa. Dai chero usina kuenda ukanzwa kuti murume akadyiwa neshumba pachidonha pamanheru iwe nemuturituri haiwa watooneswa kuti kune njodzi saka saka zvazvinoreva manje mm. zvinoreva kuti ari nhasi mm -hmm. uchidhiraivha mota robot roti red kureva kuti mira mm -hmm. zvinoita doro manje rinokuti tsika mafuta ukasike dzisati dzasumuka andikuona zvikuiti kuhondo kuda kuuraiwa iwe kuti nduda vari vapenyu andimazvo saka ndo zvinoita doro mm. panze pekuti rirambe richiita kuti zvinhu zvirambe zvichifamba sezviri kureya pfungwa kana dziri normal mm. rinogona kuitisa opposite kudai Ndopakaipira doro ipapo manje. Saka mazonzwa waye pataverenga kuna Proverbs achiti ha ndakarohwa handakuzvinzwa. Because chinhu chinofanira kunzikwa nemunhu wese kuti ndarohwa. Ndarohwa yes. Ehe. Yes. Ungatotadza kunzwa kamwe kanhu. Kurohwa chinhu chinotadzwa tu saka doro rinonovhiringa richinama. Chiverengai Zvirevo 20 verse ya 1. Zvirevo 20 verse 1. Waini mudadi, doro mupopoti. Yes. Ani nani unobatwa nazvo haana kuchenjera. Tsanangurai tamboriverenga ndima iyi. Tamboriverenga ndima iyi. Eh. Ikutiyo chimwe chakaipira kunwa eh. inounza kupopota. Unoziva kuti kune dzimwe dzimba dzekuti kana baba vangodhakwa chete vanhu vanoti kana makonzo anotoziva kuti hamusina rugare muno mumba. Alright. Panopopotwa pamba, amai vanorohwa, vana vachingobvurudzwa bvuraudzwa. Saka kana akuzotaura mangwana acho, ah, ndanwa ndandadhakwa. Utoti, ah, sorry. Ndozvataita. Eh. Ndadhakwa. Saka Bhaibheri rinototaura kuti eh. doro rinounza kupopota nekudada, unoita zvausingafaniri kuita. Eh. Saka watonzwa vamwe vachiti handoda kunomunwira doro. Atoda eh. zvona. Rinokubvisa kauka kuve normal. Wanoti ndoda kunwira doro. Ndoda kumunwira. Zvekutoti vane dambudziko rekuti zveshuwa pamba panogona kuva pachitopopotwa. Pachidai zvimwe zvamungadai muri kutotifariro tiri muno mustudio shuwa tiri kukutsuuriraiwo varume venyu tichivaudza zvinodiwa namwari chaizvo kwete kungoti kutsura kwekungogarisana panyika aiwa takatarisana nekuuya kwajesu adikani hazvidi uri munhu anombenge ane chekuita nekunamata asi wowanikwa uri kunyaya dzedoro mwari ngaatibatsire iye zvino tichambonzwa kambo Todzoka tichienderera nechidzidzo. Kupupura kwepasi kwaswedera, Tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aibva, aibva kuti apinzwe mudura. Swededza musi, takura mahanda. Swededza musi, kumusha. Mangwanani asina kuchena ba, ari kukasika kuswedera. Mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi, takura mahanda. Swededza musi, kumusha. Zvakanaka kusewenza nerudo, tsimbe rakanaka rekudenga, tokokwa tosundwa neuru rudo, runotipa michero yakawanda. Swededza musi, takura mahanda. Swededza musi, kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu eh, zvekudya zvevana vaMwari. Takatarisana nezvinodhaka. Mwari anotarisa sei kudhakwa nekutora zvinodhaka? Handei mberi muranda waShe. Iye zvino izvi pastor vachativerengera kuna Isaiah 1 vhesi ya 18. Isaiah 1 vhesi 18 Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyangwe zvivi zvenyu zvikaita somucheka mutsvuku, zvichachena sechando, kunyangwe zviri zvishava somuti mushava, zvichaita samakushe amakwai. Saka panyaya yatiri kutaura iyi yekushandiswa kwezvinodhaka, dzingave fodya, mbanje, doro, mawaini, mawiski, e, Mwari achiratidza kuti haafarire kuti vana vake vawanikwe mazviri. Ndiye Mwari wacho ari kuzoti kuri kwekuti ndo dambudziko renge riripo, ari kuti huyai titaurirane. Ndozvakanakira Mwari. But pfungwa yandinoda kuti mubate pavhesi iyi parinoti come let us reason together. E, Mwari kana achida kuti munhu anga achirarama amuwise kakurarama kaanoda, Mwari kashoma kaanozoita zvekutyaira neshamu. Kazhinji panoparidzwa vhangeri, Mwari anenge achida kuti iye Mwari kuburikidza nevhangeri rake newe uri kuteerera murizinirane. Ndoiri kunzi kutaurirana neshona, come let us reason together. Zvino kurizina kuya kuya kwekutaurirana naMwari vhangeri richitaurwa kunoitwa nemind. Nepfungwa ndo dzinorizina. In other words, Mwari paanenge achiti chiuyai zvino titaurirani kana kuti come let us reason together, ari kuti vadikani uyai mushandise pfungwa dzenyu munzwewo zvandiri kutaura izvi. Woshandisa pfungwa kuti unzwe zvinoda Mwari. Saka dambudziko riripo mufundisi nderekuti pakushandiswa kwezvinodhaka manje, zvinodhaka zviri kunoataka panofunga pacho, panoshandisa pacho kuti ugone kunzwa Mwari. Muri kuona dambudziko riri kuitika? Ndoda kuti tichibva nyaya yekuti zvinodhaka zvinokanganisa kugarisana, ndauda kuti muchiona pari most dangerous pezvinodhaka. Zvinokurambidza kuti ugone kuuya kuna Mwari. Nekuti apa panorizina pachapa kuti utaurirane naMwari, ndo pari kubva panzi nezvinodhaka name tsvete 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 to. Ndoda kutaura. Aiwa, uri kunyatsotsanangura, unoziva, uri kunyatsobuda, unoziva kuti zvina Satani mukati. Saka Ndizvozvo. Kuti anononanga panofanira kutangira Mwari, panofanira kunobudira ukama hwemunhu naMwari, ndipo paanonoti shwe osunga ipapo. Anobva atsvetera ipapo. Saka zvazviri kutoreva ndezvekuti kushingaira kwese kungachiitwe naMwari kuti iwewe uuye kuna Mwari kunochinetsa, because Mwari paanoshingaira pese anoshingaira achida kurizina nevanhu. Anoshingaira achida kuti mutaurirane. Saka kushingaira kwaMwari kunova pasina, nekuti iwewo panoita kuti ushingaire unzwe Mwari patsveterwa pese, panamwa nezvinodhaka. Mazuva ano anototi kustika. Hanzi ndakastika. Saka uri kustika sei? Mwari wacho anotaura newe sei watsvetera panodiwa pachona? Saka ndo panonobuda huipi hwakanyanya hwekudhakwa. Uri kutadzisa Mwari kuti akusvikire. Wega uri kunyepera kuti Mwari ndokudai, wonogara pari kutaurwa vhangeri, asi wakatsvetera pfungwa dziyaka. In other words, uri kungotaura kuti Mwari ka, ndauya ndida kuona kuti munondidii, ndakastika. Kunzi uya uone chimwe chinhu pakusvotsinzina. Unenge onzi uya uone, ona kanapo, onapo, but papi akadai papi akafinyama. Hazvina kunaka shuwa. Ende nyaya yacho painotambanudzwa naIsaya, mirai muone maonero aanoita nyaya yekudhakwa kuna Isaya 5 vhesi ya 11 na 12, mozoverenga vhesi 14. Isaya 5 vhesi 11, 12 na 14. Yes. Vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaka doro rinobata, vanoswerera kusvikira usiku, kusvikira vapengeswa naro. Rudimbwa nembira nengoma nenyere newaini zviripo pamitambo yavo, asi havane hanya nebasa raJehovha, havarangariri zvakaitwa namaoko ake. Saka Shiori rakawedzera kukara kwaro nokushamisa muromo waro zvikuru, vakakudzwa vavo navazhinji vavo navanozvikudza vavo nounofara pakati pavo vanoburukiramo. Hanzi neBhaibheri vane nhamo vanomukira kunotsvaka doro, voswerera kusvikira manheru, kusvika akupengeswa naro akuimba zvaasingazive. Unoziva kuti kune vanhu vakatodaro musociety, wekuti achingomuka ndo zvaakutongofunga chete. But Bhaibheri pariri kuti vane nhamuka, nyika yeye zvino inotoona kunge ndo maimboshandisa here kare vara rekuti chimemba kuratidza kuti ndo ushasha. Ndo ushasha. Unoziva kuti ezvino izvi munhu anotoonekwa apa dzimba dzinotengeswa doro kuseniseni akaribata. Ishasha. Anenge achiratidza kunge shasha. Iro Bhaibheri riri kuti vane nhamo. Ende hanzi chiri kunetsa nyaya yedoro yemufundisi amheka amaterera, because pandiri kudaka ndepekuti pfungwa dziri kuda kunzi dzitsvetere dzinamwa. Hanzi chimwe chiri kubva chaitwa, pari kubva pakokwa rudimbwa nengoma nembira. Kukuza munhu. Imusic. Hanzi saka iri kubva yanzi pari kudhakwa music nembira nezvakadaro zviri kubva zvauyiswa kuti zvinyatsa kutsvetera munhu. Hanzi mazviona ka? Hanzi end result yacho manje yecombination yekuti kudhakwa nezvekuimba music inodhakisa futi nechekare, apa nengari yekuti pavhiringwa apa nemienzaniso yese yatapa muBhaibheri ya, hanzi zviri kuzoitika ndezvekuti guva Shiori yawedzera kukura, ende vari kunoburukira kuguva vawanda. Saka zviri kuurayisa vanhu vakawanda. Dai muri kuda kutotaura nematauriro anoita vamwe vafana, tingatoti zvine vanhu pasi. In other words, zviri kutonzi nyaya iyi ine rufu. Ine rufu mukati. Zvekutiwo tikada kutarisa imimi vateereri, chimwe chiri kuita kuti vakawanda vaburukire kuguva tichivaviga icombination yekudhakwa nemusic. Ende hanzi vari kuburukira kumanzwa pamaverenga nevamwe vanhu Vakuru vakuru vanoremekedzeka. vanoremekedzeka, hanzi vese vanoburukira kuSheol. In other words, iri kutoti betera newe rwodzi pamuri kuita chidzidzo ichi, shingairai, otherwise nyika inozara yese kuita macemetery tichinoviga vanhu. Zvichitangira kukudhakwa. Zvichitangira kukudhakwa, kudhakwa kwopeswa nemusic. Munhu oenda kusiriko. Munhu anobva aenda kusiriko, ende kusiriko kwacho vateereri vari kutokuziva, because tikada kungoti kudhakwa nemusic, shuwa rufu runobuda papapa. Saka vanhu vakachiedhera kufumuka kwataona kwaNoa kuya, Roti achidhakiswa nevana vake, Benhadhadhi achidaro, zvese zviya nevaya vaive muchechi vakapiswa naMwari. Unobva ona zveshuwa kuti kudhakwa kana kuchiita hunhu uhu, pobva paedherwa music, zveshuwa tichaviga vakawanda. Pane nyaya ka. But kune mumwe anogona kubva abva ati ipapo tapanzwa, but vari kudaro ava yanzi ndevanomukira voswerera. Ko Inini, vanonwa mbichana. iye anobva ati, do you know kuti inini I only drink pamaweekends and usually I take just about 4 or 5 pints. Handibva ndaita zviya zvekupenga zvekusvika kudhakwa. Anenge achitoshora umwe Anenge achitoona kuti aiwa izvo hazviitewo izvi. Saka ivavo ndo vandinoda kuti vanzwawo ndima iyi kuti vanoitora sei. 1 Corinthians 6 vhesi ya 9 to 11. 1 vaKorinde 6 vhesi ya 9. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarasika, nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo, havangagari nhaka youshe hwaMwari. Vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa, mukaitwa vatsvene, mukaruramiswa nezita raShe Jesu Kristu noMweya waMwari wedu. Paul ari kutsimbidzira zvakare. Ndofunga Paul aive neshungu yekuti vanhu vasangoite kufungira kuti tiri kuenda here kudenga kana kuti hatisi. Hanzi imi handidi kuti murasike panyaya. Vanhu vasakarurama havaende kudenga. Ndobva akuvadonongodza. Vakasakarurama vacho. Zvikanzi mhombwe. Vanonamata zvifananidzo. Vakapata. Vanoba. Mbavha. Panzi vanoita zvakaipa nevarume ingochani. Ingochani idzo. Nemalesbian, mahomosexuals. Havaende kudenga ivavo. NdiPauro ari kutaura. Zvikanzi nevanosinwa doro. Kusinwa. Ya, Shona ine maburitsire airi. Mazviona ka? Shona iri kunoburitsa ichiratidza kuti munhu ari kungorinwa paChristmas chete. Apo nepapo. Apo nekana paEaster chete. Kuti, you know, usually ndongonwa kare kuri kwekuti ndanyanya kufara sterek, like pamaweddings, pamaparty, unonzwa munhu achidaro manje. Saka kwaari ari kutoonawo zveshuwa anoswerera achinwa ari munhu akaipa, iye ari kuri nani. But Bhaibheri riri kuti vanhu vese ivava ava havaende kudenga. Mamboona here manyorero aita Pauro vateereri? Anonwa doro zvemaweekend kungosinwa nengochani nemhondi vari kunyorwa papeji 1. Iteam 1 iyoyo iri kutorwa iri team 1 naPauro. Panyaya dzekuenda kudenga. Panyaya dzekuenda kudenga iri pateam 1. Ehe. In other words, Mwari ari kutoti maitire iwayayo kwandiri ka iboka 1. Ndiso hedu tinozoti aiwa zvinozonyanyawo shuwa munhu ungaite ngochani ngochani. But Mwari achiona ari kutofananidza naanosimbonwa doro. But ndafarira hangu papera ndima yacho. Mapanzwa? Hanzi chii? Hanzi makambe makadaro. Ehe. Vanhu vazhinji muchivaona mukurarama vaavana vaMwari ndo zvavaitorarama vari mufunge. Even pamuri kutotiterera musafunga kuti nyaya iyi toda kungosiya tati hii vakadzi vazokuti mazvinzwa kaimwe anoenda kudoro. Aiwa, pfungwa yatitori nayo nepfungwa ina Mwari ndeyekutoti zvinhu izvi zvinosiyika vateereri. Hanzi vamwe vai vakadaro asi vakasambwa. Ibaptism kai. Vatenda kuna Mwari, ndobva vaitwa vatsvene. Izvozvo vamwe vacho vatova vafundiso, vamwe vakutodzidzisa vhangeri. Saka zvinosika zvekudhaka, vana vaMwari, tinokurudzirana nesimba raMwari, ngatibvei mutsika yakadai inovengwa naMwari. Ndoda kuti muverenge pamberi pana First Peter. First Peter chapter 4 verse 3 to 5. Peter wakutanga 4 vhesi ya3 kuenda kuna 5. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavaHedheni, nokufamba noutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa, namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Vanoshamiswa nechinhu ichi, kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo uku kwakawanda, vachikurevererai zvakaipa. Ivo vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzira kutonga vapenyu navakafa. Zvanzi neBhaibheri, vadikani, nguva iyaya yekuti uri kunwa apa pachiitwa music yemabira, hanzi nguva iyoyo yakapfuura, nenguva yekubatwa yekudhakwa yakapfuura. NdiPauro ari kuudza vatenda vaivatendeuka. Zvikanzi zvayakapfuura kudaro, dambudziko ringangovapo nderevamwe vasati vagashira vhangeri. Hanzi vanhu ivavo manje vanoshamiswa vachiona isusu kuti saka munhu wechirume shuwa unonakidzwa nei? Munhu wechirume haunwe. Vamwe vanobva kuti unonwero, ukati handinobvunza une girlfriend, obva saka unonakidzwa nei? Ndopari kunzi naPeter manje variko vanotoshamiswa nevana vaMwari vanofamba nenzira yakanaka yekuti mapira vakasiya, zvekubatwa kudhakwa vakasiya, zvekunwa waini. Hanzi saka vanoshamisa kuti saka sei tisingafambidzane navo? Zvikanzi siya henyu varambe vachiita kanenge kakunyomba, nekuti ivo vachazozvidairira. Muri kuona kuti nyaya yacho iri serious? Because chaiitika apa, munoziva kuti chii? Munhu atoona kuti ndasiya izvi, but anoramba achinyombwa nevaaitamba navo kare. Fanika mazuva ano zvavanoita kwandogara inini, ukaita kunge wakuita zvekunamata, zvekuchechi chechi, uri munhu wechirume, unonzi, "Aa, wakuita zvechapero here iwe?" Inotaurwa nemutoo unenge wokusvotesa, wekuti udzoke. Kunzi, "Aiwa, konondiudza waita zvechapero here iwe?" Saka unobva wofunga kuti maiwee. Saka ndopari kunzi neBhaibheri, vaita sarudzo yekusiya doro, musashamisike kuti hatichafambidzane navo. Avo vachazvidairira. Verengai First Corinthians 10, First Corinthians 10 vhesi ya31. 1 VaKorinde 10 vhesi 31. Naizvozvo kana muchidya, kana muchinwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Vanhu vavana vaMwari ava, kwanzi kudii? Taurai nevateereri ipapo, mufundisi. Panapa pari kuti zvese zvatinoita, tofanira kutsvaga kuti Mwari ari kufara here. Chero tichironga kudya, chero tichitenga zvekuti zvinodyiwa nemhuri, mupfungwa ngamurambe muine kurangarira kuti Mwari anofara here tagara patafura tichidya zvatiri kudya izvo, tichiinzanisa nezvaakarayira sekudzidza kwataita muzvidzidzo zvitatu zvakateerana izvo. Ko kufara kwako iwewe? Chero mafariro, Mwari haara- Muri kuti here utange wakoshesa kuti Mwari afara usati watarisa kuti inini ndafara here? Mwari haatirambidzi kufara, Caston. Asi mukufara, tinofanira kufara tichitambira mumiganho maakaisa. Nekuti ukaverenga kuna VaKorinde vekutanga 9, Ibatei. Maybe iyo regera tiiverenge iyoyo. Ndikuona kunge muda Bhaibheri riri kuita kunge riri kusqueeza vanhu kutiomesera kuti tibva tati undundu. Aiwa, iye Mwari haatofariwo vanhu vanogara vakangoti undundu. Mwari anoda kuti tifare. Asi pane mafariro asingakuvadzi miviri yedu, asingakuvadzi ukama hwedu naMwari, asingavhiringe chero vamwe vatakagarisana navo. Verengai ndima yamataura yati. 1 VaKorinde 9 kubva pa25 kuenda pa27. 1 Corinthians 9 verse 25 to 27. Mumwe nomumwe unoshingaira pakutamba unozvidzora pazvose. Zvino ivo vanozviita kuti vawane korona inoora, asi isu kuti tiwane isingaore. Zvino ini handimhanyi somunhu usingazivi, handirwi somunhu unorova mhepo, asi ndinorwadzisa muviri wangu, ndichiuita muranda, kuti zvimwe ini ndamboparidzira vamwe, ndirege kuva wakarashwa ndimene. Ari kutaura vanoita masports kuti pane kuzviomesera chavari kushingairira kuti vawane trophy. Eh, inosimudzwa iya kana vahwina eh, kana vahwina eh. But trophy iya iyaka haiisiri inokutadzisa kufa kana nguva yekufa yakwana. Haiiti kuti uraramire kusingaperi. Aiwa, irimo mumba kana kuti iriko kuofisi kwetimu yenyu. Unogona kungofa. But nyaya yatiri kudzidza mustudio munomu iyi, kana vanhu vaitenda vakaishingairira kuirarama, ine upenyu husingaperi. Saka Paul ari kuti vanoshingairira matrofi epano pasika vanotozvirambidza zvimwe zvinhu. Hakusi kuti vari kubva vave varanda vanosiririsa, aiwa, kuzvidzora. Saka isusu tiri kutokurudzirwa naPaul kuti ngatizvidzorei pane zvanzi naMwari, ichiregai, ichiregai, tofara tiri mumaboundaries atakatemerwa. Nabo ndakaona vamwe anosvika pakudedera akuda fodya zvekuti akangoona mumwe wake akaibata kungosikotora. Ndopari kunzi vanhu vakadaro nesimba raMwari titoshinga. That's right. Tobva kutsika dzakadaro nekuti takatarira korona iri chii? Isingaore. Isingaore. Ndoda kuti muoneke vateereri vedu. Vateereri, toda kutenda nekuve nesu muchirongwa. Mwari ngaakukomborerei. Tinoimba pazvidzidzo zvatiri kuita. But musati mapedza, vaudzeika kuti handisu tarambidza doro. Ya, musazoreti vana betera vaya vaenda rwedzi vari kutirambidza zvinhu zvedu. Takabvorambidzwa tsuro, tikarambidzwa kuruve, takurambidzwa doro. Aiwa, hatisiriso. Chatiri kungoita panapa kungoonesana zvinoreva shoko raMwari, zvinorayirwa naMwari kune vana vake vanomunamata, vane tarisiro yekuzonogara naye nekusingaperi. Hazvimanikidzwe munhu wese neasina hanya nekuenda kudenga, aiwa. Asi vanoda kufadza Mwari muupenyu huno, vachida kuzonorarama naye. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Kana mungaita mubvunzo kune hama dzenyu dzamakagarisana nadzo ikoko vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi kuti mubatsirike pamibvunzo yamuinayo. Kana kuti munogona kufona kana kutumira mamessages panhamba dzinoteera: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndirwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Imwe Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi.